Yesu manerwa. Chenzi wangu toshemera imi maneno wangu toshemera imi mihari imi mari makakomborera wawe tikomborere imaneno wangu adaniwa baba wedu wari kudenga maneno wano mihari maneno wano Yesu tauya baba wedu wari kudenga tauya mutsene tauya changamire manerwano baba wedu manerwano tauya baba wedu batiri kutimyari rekaiwo kuchifura manerwano rekaiwo kuchifura madekoni anu tinokuonga imwari wamasimba hose tinokuonga ichangamire manerwano baba wedu manerwano mutsene zita renyu mwari ngarisumudzirwe zita renyu mwari ngaribatwe neutsvene manerwano baba wedu mweya mutsvene baba wedu vakatendeka manerwano Jehovha baba wedu regai kutifura manerwano baba wedu tinotsemera kwamuri nekuti muri Jehovha regai kutifura oh be lifted above all other God we lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above
rinopiswe, renyu chose ndinogarisimudzirwe. Tawarara pamberi penyu Jesu, tazvininipisa Mweya Mutsvene, tazvininipisa Jehovha Jireh. Renda basa, and the mentioning of His name, every knee shall bow and every tongue shall confess that He is God. We are here, oh Lord, confessing your name, Jesus. We are here, oh Lord, confessing your name, Lord. Renda basa, zita Mweya Mutsvene, zita renyu ngarisimudzirwe, zita renyu ngarisimudzirwe, zita renyu ngarisimudzirwe. Tasimudzira zita renyu Ishe wangu, tauya sekereke pamberi penyu. Zita renyu ngarisimudzirwe, zita renyu ngarisimudzirwe. Renda basa, rika basa. Makanaka Jesu, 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 makanaka Jesu. Ngarisimudzirwe, iro zita rinoporesa vanorwara. Ngarisimudzirwe, iro zita rinomutsa vakafa. Ngarisimudzirwe, iro zita rinoti zvisikwa zvivepo. Makanaka Mwari, makanaka Mwari, makanaka Mwari. We worship you, Jesus. We worship you, God. Makanaka Jesu, makanaka Jesu. Wongwaine kusinga pere, namatwaine kusinga pere. Simudzirwai Mutsvene, makanaka Mwari. Tinokutenda ishangamire. Mazita Mwari, mazita la Jesu. Hallelujah. Mazita la Jesu. Hallelujah, church. Aiwa Mwari wakanaka. Ndainga ndichimbofunga kuti patinenge tichiti Alpha and Omega, ndikaona sokuti Alpha ndipo patinotangira isu, Omega ndo patinogumira. Asi hazvirevi kuti ndo panotangira Mwari. Mwari unenge atotanga kudhara isu tisati tatanga. Uye patinenge tichipedza Mwari anoenderera mberi. Muna Genesis unoti ndakataura naAbrahama, ndikataura naIsaac, ndikataura naJacob. Our generations akataura nawo kureva kuti even pakasika nyika anga achitoriko nechekudhara, nepaichaguma nyika Mwari anongoramba aripo. Hallelujah. Andaona zvakakodzera kuti titende Mwari nokuti iye ndiye mukuru. He is not limited by generations. He is not limited by races. Zvatakaungana kudai tiri mashona okuZimbabwe, maZulu anongomutendawo, varungu vanongomutendawo, maChinese anongomutendawo. Saka He is almighty. Hallelujah. Saka ndoda kuti titende praise team vachitora nzvimbo dzavo. Isu tichiramba takamira zvishoma, ndoda kuti tigamuchire pastor naamai. Ndanga ndichimbofunga kuti saka zvatinongoti pastor zvinomborevei. Ndikafunga sokuti maybe zvingangoreva sokuti P ingangoreva kuti protective and prayerful. A igoreva kuti attentive. Pavanodamwa pose vanenge vakateerera vachinge varipo. S igoreva kuti sacrificial.
pane kuzvipira kuzviisa pamberi paMwari. Ndikaona sokuti ingangoreva kuti tenda. Vanenge vakazvirerutsa, vakanyorova. Ndikaona sokuti ingangoreva kuti obedient. Vachiteerera kudamwa kwavo. Ndikaona sokuti ingangoreva kuti reflective. Vanozodzamisa pfungwa. Hallelujah. Pastor, tinokudai nebasa ramunotiitira pano paRoadport savana venyu. Ndoda kuti tose tigare pasi nenguva shoma. Hama yangu mailifa vanoti dai nguva yaititendera ndaichema nonguva ishoma. Saka ndoda kuti tigamuchirane tose vari pano kusanganisira leadership yose, church board, na vose vanotungamirira madepartments ose. Inzwai kugamuchirwa manheru anhasi. Hallelujah. Ndodazve kuti tigogamuchira vana baba vose nana mai vatanga kuuya nhasi, vakauya zuro nevakauya kuswera nezuro. Inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Hallelujah. Ndodazve kuti ndigamuchire vana vedu vanosanganisira mayouth, ma-teenagers veSunday school. Inzwai kugamuchirwa mose muzita raJesu. Ndodazve kuti ndigamuchire kana tina ma-visitors vatanga kuuya nesunhasi, kuva nesunhasi. Ndoda kuti munzwe kugamuchirwa zvakasanangurwa. Ndozodazve kuti ndigamuchire kana pane vari kuona kunzvimbo dzakasiyana siyana online. Togamuchirai muday 3. Day 3 tafamba kubva kuday 1. Shoko randakabata zvikuru paday 1 nderokuti venga nhamo. Musaita ushamwari nenhamo. Ini ndichikura paiva nomwe murume wainzi Munga kwedu uko. Anga ane mabhazi ainhambiwa kuti 1, 2, 3, 4 kusvika ku120. Asi ini ndine bhurugu 1. Zvaindinetsa chaizvo kuti saka zviri kumbofamba sei. Iroro bhurugu racho iroro rinenge rangosara mabhande chete. Kana usina mborumwa nehuku uchikura hausati wamboona nhamo. Hallelujah. Huku dzinodya. Day 2 rinanga riri nezuro tainzi unofana kurecognize anointing. Ungadarikwa nezvinhu zvakawanda kana kusina kuziva kuti zodzo riri papi. Takamirira day 3. Ndoda kuti pastor vasumuke tichivarovera maoko vachitora nzvimbo yavo tichiinda pachidano chimwe. Mavanzwa maprofesa vanodudzira. Tigamuchire Profesa Masinire pamwe chete naamai muzita raJesu. Muzita raJesu vanga vachitichera zvakanaka. Tigogamuchira zvakare zvakasarudzika baba namai Mushakwe vanga vachitiitisa intercession muzita raJesu. Hallelujah. Tiri muday number 3. Regai ndigamuchire zvakare varanda vaMwari vari pakati pedu nhasi. We have been stepped na baba namai Mufundisi Kambiri Yenda from Randburg AFM Kingdom Grace Center muzita raJesu. Mwari verugare vachikudzwa. Ndakanoona basa ravari kuita rakanaka muzita raJesu. Amen and amen. Vanhu vaMwari tinokudai. Inzwai kudzirwa murambe muchiuya. Tinorevesa tinokudai muzita raJesu. Tingobatanidza maoko tigamuchire vanhu vaMwari vari pakati pedu naMwari vavo muzita raJesu. Hallelujah. Chingozvigamuchirawo nekuzvifarira uti day number 3. Iti day number 3. Amen and amen. Shungu dzangu semunhu dzinoti Mwari hamuna here rimwe zuva randinogona kubuda mumba ndine this status ndodzoka ndane this status.
just that day ramunongonditendera kuti zvandabuda ndiri ndirege kudzokera kumba ndakadaro. It's just that moment. Murume anonzi Moses aisifudza makwai mazuva ese, akararama in 3 blocks 40 years. Ari kwa Jethro. Oita dzimwe 40 years ari uku, ozoita dzimwe 40 years akutungamira vaIsraeri. Amen and amen. First 40 years anga ari mumba maFaro. Dzimwe 40 years anga ari maJethro. Dzimwe 40 years ende dzese dzaingoshanduka. One day akabuda ari mumba maFaro, akaona muIjipita nemuIsraeri vachirwa, vauraya muIjipita. Zvatochinja paakazoona vaIsraeri vachirwa, akati muri kurwirei zvandoda kundiuraya sezvawakaita, vatotiza. Rikanyura kwaJethro. Asvika kwaJethro akafudza makwai for 40 years ariko. Ane zuva raakaona gwenzi richipfuta, akatozoona tsvimbo yake ichiita nyoka, tsvimbo yake ichidzokera zvekuita tsvimbo, upenyu hwatoshanduka. One day pari kuparidza varanda vaMwari, hamunawo here Mwari chimwe chimedu chamunogona kundizarurira ndirege kudzokera kumba ndakadaro? Amen and amen. Amen and amen. Unoziva kuti umwe udofo unogona kungopera one day, rimwe dhimoni rinogona kungoenda one day, imwe nhamo inogona kungoenda one day, kumwe kusemwa kunogona kungoenda one day. Mwari vaita zvavanoita kungorekonaiza kuti zvandauya kuchechi, yes, tawe yemunhu ndeyake, but Mwari ndirangarire iwo. Pati kusimuka varanda vaMwari, just that remembrance. Amen and amen. Lorangarira rimwe zuva ndakatsanya. I remember that day, musi wa 20 February 2009. Ndakanzi nebrother yangu ndiri kuJoburg, Kona Clement Hancock, tichivaka. Akati kana wakubva ikoko upfuure nepano. Ndikati murume ane utsinye uyu. Ndokwira kombi kuenda kuRandburg, ndozokwira imwe kombi zvekuenda kunonzi kumusha kumba. Ndikati mukoma ndadi kuuya mangwana. Zvikanzi baba munini usiku hauna ndima, pfuura ine kuno. Ini wani ndakakumirirai, imi munotadza sei kuuya. Ndichidzika pamateksi netsoka iwe, ndichicheka ndiri muna anonzani Hill Street, ndadarika neparobhoti, ndadarika nepagaraji, ndichisvika mukoma vakati uya kuno. Ndasvika ndikaenda pachigaraji, zvikanzi kubva nhasi mota iyi yatoo yako, zvaunoda nayo, kwese kwaunoda kuenda, mafuta efuel card iri unodirawo dzimwe dzese neyako. Ndozuva randakaita breakthrough. Handinazve kuzotenga fuel upenyu hwangu. Kubva pana 2009 20 February kunosvika pana 2016 March ndaresigna kubasa, ndamufundisi. Ndopandakatanga kumbotenga fuel yangu. Ndatenga fuel ndichienda pataiti toilet iri kupulpit. Ukapinda mutoilet ukagarisa vanhu vanozva zvaungochita, ukakurumidza vanozva zvaungochita. Ndopandakatangira ipapo. Amen. Ndakazvambarara pasi so papulpit ndichinyengetera. Ndikati Mwari kana mangondinzwira nyasha 300 vanhu panapa. Takaita one Sunday, second Sunday, I remember very well that day. Ndo rakauya vamasinire, ndo rakauya Ellen, where are you? Vakauya one day nasa hapo Maizimuto. Pakauya vanhu vakawanda, chigrupu chakangopinda zuva iroro, vana vamasinire, vana elder vesa vakapinda zuva iroro. Kungo ndarara papulpit musi weSunday, unoziva kuti unopinda uchiti vanhu vese ndewangu ira, vanhu vese ndewa, chechi ichifira kudaiso. Kungoitawo zuva 1 Mwari ramunongondipindura kubudikidza nevaranda venyu. Unoziva kuti pamwe pacho pazvinotaura unonzwa kutukwa so, pamwe pacho unonzwa unonzi ndakunotenga imba. Ndinorangarira rimwe zuva ndichitaura naPastor Munemo, vachiti vese vane madhimoni ekuroja, vanhu vaLandroad, uyai kuno. Murume uyu ari kutonditi ndiri munhu waLandroad, ndiine degree. Uyai kuno kukempi. Unoziva kuti vamwe vane dzimba dzavo vanenge vachikwenya zvirebvu, isu tichimanya tichienda ikoko tichinga uchinonamatirwa. Ende Pastor Munemo havanamatiri zviri nani. Vanomwe murume ane ruoko rune simba anonzi Baba Chabuda, makambosanganawo nawo. Muzita raJesu paunopedza kunamatirwa musoro wacho unenge wakutotema, kwete nekuda kwaMweya Mutsvene, but nekuda kwesimba raka. Wosvika ikoko apa uri pa 3 day absolute, wobva wavhiringidzwa.
chisvika ikoko unotongonoti kubva ipapo tichinosvika kuchiparidza pasita chitsvare akati kana uine mari yauinayo pari kanda muchikuhomwe umu ndakuda kutopedza vadatora mari yese yatatinayo vatakanda mari chibhondi richiramba kubva ipapo takatanga kutenga dzimba unoya pamwe unogoita kana 2 weeks usati wasvika pane imwe imba mwedzi usati wapfuura nepamba yako pamwe pacho yavaranda vaMwari kudai just try by all means kuti havana here chavainacho havana here chavainacho apa handisi nemuparidzi ndiri kungokugombedzera kuti chirega kurara chirega kuwarairwa ungoti pavari kutaura Mwari unototi isu vamwe tine vanhu vekunongedzera ndinorangarira ndiri grade 4 thereabout ndisina bhutsu ndine shoti rinojoboresa nehuku richataurwa nemurume unototi ndangosaka nomwe anonzi mufundisi mukanga kana muchavarangarira mudhara mukanga zvikanzi munhu une zviro zvaMwari uyu mukomana uyu une zviro zvaMwari uyu une zviro uchingodarika so watendekwa so wobva ikoko wodzokera unodyka muri usina mafuta hapana here chiprofita chinofanira kudzika nhasi hapana here chiprofita chinofanira kudzika pamusangano uno hakuna here anofanira kuprofitwa iti Mwari ndiprofitei pamusangano uno Mwari ndiprofitei parevival ino Mwari muranda ngaataure zvinoenderana neni pamusangano uno uchiona takamira kudai tiri maevidence ekuprofitwa nevanhu vaMwari tinonzwisisa chinonzi munhu waMwari because vakaprofita tikararama pane vamwe mai vachiitisa girls fellowship vanzi mai Manyonga if I'm not mistaken vakati kuna mai avo uchava mufundisi uri mukadzi wamufundisi iwewe uri mukadzi wamufundisi pagirls kungonongedzerwa kunzi iwe uri mukadzi wamufundisi ndiri kutaura zvekunana 2004 2005 chiprofita chozozadziswa 2012 munhu waMwari ngaamborotomoka mani iti Mwari muranda wenyu ngaarotomoke chiprofita chinozorarama shuwa unongosangana nevanhu vaMwari zvichidarika zvakadaro kune munhu anofanira kugamuchira chiprofita nhasi kune munhu anofanira kugamuchira chiprofita manheru anhasi munhu waMwari uyai muprofita sekudaro kwamaitwa Reverend Tashu pamwe chete naamai tivatendere vaprofite munhu waMwari profitai pamakataura zvikanzi kune munhu ari kunetswa nechikwereti maireva ini munhu waMwari ndakaramba bhondi Mwari ngaandibatsire ndirege kutora ndichiporerwa mari yangu maakaundi ndakazorealiza kuti ndiri kuparidza but ndine chikwereti chebhondi inini handichachidi ndiri kunamata kuti kana ndikasashanda ndingoinhonga ndibhadhare zvikwereti handichadi mari inodhonzwa nevanhu iwe pari kuprofitwa vamwe hausi kutoona kuti bhondi kusungirirwa vanganouya vanozoti bhondi pamwe vache rinorwadza ngariti bhondi rebhizinesi kwete repaunogara pekuti ndikafa nhasi chanononzi nebhengi pane chikwereti profitai baba ini ndiri kugamuchira chiprofita mufundisi ndiri kugamuchira chiprofita shumirai zvamapiwa naShe musabata even uri munzwa uri munyama titumburei ticheme kamwe chete ubude Mwari vakushandisei tagadzirira tiombere maoko tifarire baba vedu tinogona kuombera kudarika ipapo church. Thank you so much Bishop. The church ndazviona church inokudai ngondowedzera volume bichana voice rangu ringora affected but naita zvakanaka church yenyu inokudai it's a happy church a blessed church titifara again muranda waMwari pamwe chete nechurch board Mwari akuitirei zvakanaka hallelujah takamira kudaro tiremekedze muranda waMwari vatitsika nhasi Pastor Kambirienda Mwari akuitirei zvakanaka pamwe chete namama. God bless you. Nyasha dzirambe dzichiwanda kwamuri. Tinokuremekedzai. Once again tiombere maoko tiremekedze muranda waMwari muzita raJesu Kristu. Hallelujah. Tiremekedze our service facilitator Professor Masinere pamwe chete naamai. Tingoombera maoko tivaremekedze muzita raJesu. Hallelujah. Chingofarira munhu ari padhuze newe uti nhasi Mwari ane zvaada kuita newe. Handisati ndazviziva hangu but zvinoratidza kuti pane Mwari zvaada kuita newe. Ingomutaurira uchigara pasi umupe pekugara. Kuti hama yangu ndinokupa pekugara, wana pekugara. Mwari ane zvaada kuita newe nhasi.
Lebronosida braidezede kidabai phonos. Thank you, Jesus. Ndoda kuti mundifarirewo mundibatsire kuremekedza mai mfundisi Tashu. Mother mai mfundisi Tashu vakauya neni vaneni kusvikira Jesu achidzoka. Mwari avakomborere musara Jesu. Amen. Tinotenda. Andei book nas ndoda kuparidza pamusoro pe title yandatumidza kuti desire another higher level of anointing. Desire another higher level of anointing. Desire another higher level of anointing. Mudze munaripadhu zinoti zvekuzodza kwaMwari zvinobhadhara. Uchazviona manero anasi. Mutaurire zviri mukuita mukutaura kwandiri kuita. God bless you. Desire another level, another higher level of anointing. Ndoda kuti mutiverengere pana Acts chapter number 10 verse number 38. Shadibaradoshia Dallas. Tozenda kuna Luke chapter number 24 verse number 49. Zvokuti Mwari akazodza sei Jesu Kristu weNazareta nomweya mutsvene nesimba, uye kuti akapota sei nenyika achiita zvakanaka achiporesa vose vakanga vari pasi pesimba radhiabhori, nokuti Mwari ava aiva naye. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Luke chapter number 24 verse number 49. Tarisai maoko angu netsoka dzangu, ndini iye. Ndichakutumirai chipikirwa chakavimbiswa naBaba, asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. Tinotend our last reading. This is 2 Kings chapter number 2 verse number 9. Verse number 9. Vakati vayambuka, Eria akati kuna Elisha, nditaurire, unoda kuti ndikuitirei ndisati ndatorwa kubva kwauri? Elisha akapindura akati, ndipei migove miviri yomweya wenyu. Tinotenda in English. And so it was, when they had crossed over, that Elijah said to Elisha, ask, what may I do for you before I am taken away from you? Elisha said, please let a double portion of your spirit be upon me. Tinotenda ingosumudza ruoko rwako utevedzere mashoko andiri kutaura. Kuzodza kwenyu Mwari nesimba rechikorere ndigamuchidzei manheru ano muzita raBaba nderemwanakomana nderemweya mutsvene. Amen. Thank you. Ingoti tarisira munhu ari padhuze newe. Kana akanaka unongoti you are a wonder. Kana zvakadaro unongoti you are fearfully made. Angoti you are fearfully made. Kana muroya apindi mumba imomo akaona fesi yako anofunga kuti uri mukuru wake. Mai wezangu
kune vanotenda. Ndipe amen nechekuita nelevel yekuzodza kwaMwari kuchauya pamusoro peupenyu hwako. Rugare kune vanotenda. Ukandidaira amen yakanaka Mwari achakurangarira gore rino risati rapera. Rugare kune vanotenda. Ukandipa amen inodarika ya neighbor ugere naye uchaita mari yakawanda kudarika munhu iye. Rugare kune vanotenda. Ukandipa amen yakanaka kudarika neighbor yako uchararama makore akawanda kudarika munhu iye. Rugare kune vanotenda. Tinotenda ingoti kumunhu ari padhuze newe makorokoto. Oh my God. Makanaka Jesu. Makanaka Mwari. Makanaka Mutsvene. Munoramba muchiita mabasa makuru muzita raJesu. Hallelujah. Desire another higher level, not just level. Desire another higher level of anointing. It's like a command. Iwe ndiwe unofanira kuto desire level iroro. Vana baba nana mai ukagutsikana nepauri hauna kwaunosvika. Ndoda kuti munhu ari panapa wese atange kunzwa mweya wekuda zvakawanda, nyasha dzakawanda, favor yakawanda, ngoni dzakawanda, dzimba dzakawanda, mari yakawanda, hembe dzakawanda, pfungwa dzakawanda. Ndiri kutsvaka munhu ari pano manheranhesi ari kuti Mwari ngaandipe chimwe chiyero chiri nani kudarika chiyero chandinacho. Zvino inenge ichiitika ndeyekuti ndichiparidza kudai so Mwari anenge achitarisa anotenda obva atomuitira. Ndaive mune imwe church service. Saka kune vanhu vanomirira kuti anzi zvitange zvadziya izvo zvakadziya kare. Zakati kune vamwe sister, masimukiro amaita makorokoto, masimukiro awaita, minutes awatora uchisimuka, ndo mwedzi yauri kutora pakundororwa kwako. Saka nongochi dai zvikakutorera 3 minutes une 3 months kupinda marriage. Because dzimwe nguva paunoita drama raunoita unogona ngochitokonzereswa uchitoita zvinhu usingazotori mumweya. My God. Ukatora nguva kushedzera kuti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirewo ngoni, ukatora 10 hours kuti ushedzere uchatanga kupora after 10 hours. Kana zvikakubata achingosvika unopora achingosvika. Saka ndiri kutsvaka munhu ari kuti handidye manonoko. Ndoda kuti Mwari andirangarire like now. Handina time yekuti zvitore nguva yakareba. Mwari ngaandirangarire iko zvino paservice inoi. Vaprofita vakaprofita mumwe aiti gore rinouya nenguva ino, asi pamwe pacho waitomunzwa Elisha achitoti mangwa amboti kuvakomana vemaperembudzi mangwana nenguva inoi, achireva kuti anointing iripo inoshanda mangwana kutanga iko zvino. Hakureva kuti mumwe munhu ari panapa unogona kutorangarirwa. I declare mangwana nenguva inoi. Wandinzwa here? Mangwana nenguva inoi. Anointing. Waenda mukadzi muShunemu, waenda kumurandakadzi asina mwana kunguva yakareba, woti gore rinouya nenguva inoi unenge wane mwana. Asi kuvakomana vari kuzotevera nyasha dzichiprofita dzakaprofitwa, vakomana vemaperembudzi vanoti tikagara pano tinofa, vachipinda musystem yadeclarewa kuti mangwana nenguva inoi, ndokubva vapinda mumweya wakaprofitwa vasipo. Saka zvikasagamuchirwa nevanozvinzwa
zvinogona kundobatwa nevazvinzwa zvisiri live. Ndiri kutsvaka munhu ari kuti pastor, Mwari ngaandirangarire like now, not tomorrow. Manhero nhasi hatisi kukupromisa, manhero nhasi tiri kutokupinza. Hatisi kukupromisa basa, tiri kukupa basa. Hatisi kukupromisa kuroorwa, tiri kutokurodza manhero nhasi. Hatisi kupromisa kuita mwana, tinokupa mwana wacho panapa, mimba ozonobata wakumba kwako. Now, anointing. Anointing inomirira the power of God, or the presence of God. Now, church, lebrinesta by kadosaba. Without anointing, it is difficult to break through. Without anointing, you cannot shift from one level to another. Without anointing, even your life cannot change. Magetsi akaenda atichakwanisa kunzwanana. Power ikaenda izvozvizvi, malights anodzima, mic aichatauri. Chiri kuita kuti tifare izvozvi, ilevel repower ripo remagetsi. Magetsi akaenda, power ikaenda. Ukanzwa vachikudza kuti power cut, kuti power ikakata, fridge inomirawo kutonhodza zvinhu. Now anointing ikashota, anointing ikaenda, unoroyeka. Anointing ikaenda, unodyika. Anointing ukaenda, madzikirira anokuteverera. But manhero anhasa, you receive a better kind of anointing, a better level of anointing in the name. Baba, ndikatanga ndimboparidza. Pane zvandandaona. Kune mukadzi anga afunga kutora murume womumwe munhu, but mukadzi uyu watotanga kurwara. Marwariro ake haasina kana capacity yekuteera murume wako nekuda kwemhando yechirwere. Pane chirwere chokuti chikakubata murume womunhu wangochidanana naye unomutiza. Hachisi chirwere chawapiwa nemurume, but chirwere chiri kungouya kuti usiyane nemurume womunhu. Ndoda kuudza ndakamira panapa kuti simba raMwari rikundikane, vanhu vangakundikane, tete vako vangakundikane, mai vako vangakundikane, sekuru vako vangakundikane, but anointing will never fail you. Unonzwa mapisare makuti Jehovha ndiye mfudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Why? Akazodza musoro wangu namafuta. Unozonzwa akutaura achiti nekuda kwepower randakagamuchira, kunyangwe ndikafamba nepamupata womumvuri werufu handingatongotyi, because the power, anointing yandakatakura inondirwira. Saka kana rufu achiuya ngaauye, handityi, ndine power rinokunda rufu. Wazonzwa hymn yekuchechi kwedu yakuti simba ramakatipa, simba ramakatipa, simba ramakatipa rinokunda zvose. Kubva nhasi ndoda kuti upinde mudimension yekukunda zvese. Baba, nyasha dzichaburuka panapa ndedzekuti anoda kukudzinga basa ndiwo ochanzwa kuti akasiya basa ega. Ndoda kuti ndiparidze merani kwokutaura one thing chakamboitika. Ndiri kupoli, pamutare poli ndichita motor mechanics. Ndanga ndichiti ndichimboparidza muclass. Saka ndakaudza mumwe musikana kuti it's not good kuti udanane nemalecturers kana wauya panapa. Ita zvekudzidza, because vabereki vako vari kutambura kuti uuye panapa. Now, saka lecturer uya umwe aiti teacher many subjects. Ndobva audzwa neboys kuti musikana wenyu anga achiparidzirwa natashu. Ndobva vandigadzirira size. Vaiti ndikangopinda voti tashu simuka uya kuno enda unototengerawo Madison kucanteen. Pandaenda kunotenga Madison ndichidzoka ndaisvika ndichingopinda chete, anobva ati nhasi taperera pano,
mangwana akauya kulecture woti Tashu enda unotenga Madison. Ndoenda unotenga Madison ndodzoka pandinopinda muclass anobva ati nhasi tapirira pano. Dei rakandirwadza idei raakanditi Tashu enda unotenga Madison. Pandakadzoka ndakaona apedza topic yemacarburetor. Ndobva atoshedzera kuti next week tine test. Munokoita test sei pazvinhu zvamusina kunditestawo nezvamusina kundidzidzisa. Ndobva azouya futi. Zuva iroro manje ndakanzwa kuti mweya mutsvene ari pamusoro pangu. Ndakanzwa mavhuvhuzera mandiri ndakati nhasi ndomutamba nyowani asati anotamba nyowani. Ndobva auya zvikanzi Tashu enda unotenga Madison. Ndobva andipa mari. Ndobva ndasvika. Ndobva ndatenga Madison. Ndobva ndataura neMadison. Ndakati nhasi Madison akangokubata ngabve pachikoro panapa. Akangokubata ngaende ngarove pasi nhasi. We carry power. We are not powerless. Bible now ndobva ndapinda ndichisvika zvikanzi nhasi taperera pano. Ndobva ndati it's okay. Zvikanzi kunza kuno ndobva ndamupa. Paakatambira ndobva ndatoziva kuti anyura. Ndikati mai we vanyura. Ndakaramba ndakavatarisa kudai. Foni ndobva yatoringa. Ndobva wadaira. Hanzi alo. Ndobva amira pado. Ndobva ndaterera ndobva ndati ndanomirawo padhuze. Ndichiterera manzwi. Kutesta zvandataura. Because we carry power. No bakanza. Vaisa phone palawanza. Sikunzwa. Vaisa phone palawanza. Hello, say you are transferred with immediate effect. Taita challenge kwa Harare Poly. My lecturers artists achenda ku Namibia. So right now utaura kwandikuita. Make sure that by tomorrow munenge ma reporter ku Harare Polytech. Akangodzoka. Ataidzidza nemwana wake ndobva adzoka ndobva apinda rikanzi I'm sorry ndakuenda kuHarare ndatove kuHarare. Subject iyoyo ndobva kwauya vamwe se vaiticha vainamata nesu tichienda kuchechi imwe chete tichipinda pamwe chete. Ndine vanhu vechechi ndichivaimbira kupresident worship inondifoirisa sei ndichivamhoresa service yapera. Ndine vanhu vari pana pachechi ndichivagamuchira. Ivavo vaiti vakangosvika pakangoita basa vaiti Tashu handei kuworkshop uite party time pachinzvimbo chekundotengeswa Madison. Ndainzi paextra handei wondogadzira mota utange kuitawo mari uri pachikoro. Whoever may try to disappoint you shall be disappointed by the power. That panapa, whoever tries to disappoint you shall be disappointed by the power. In the name of Jesus, hallelujah. Now, Jesus being God, Jesu ndo vaazvarwa ari mwana vaazvarwa. Bible shoko raMwari rinoti tizaine mwana muende naye Egypt. Iye ari Mwari because haasati hake agamuchira chizoro. Ndobva atotizwa naye Jesu. Ndobva atoenda kuIjipita kuitira kuti Herodhi atadze kumuuraya. Bhaibheri rikati kana azofa Herodhi ndichati udzoke. Because une time yaunogona kutiza muroyi wako nenyaya yelevel capacity yauinayo. But kana waone capacity chaiyo autize muroyi wacho unogona kutomushauta kana kutomudena asati akudena kana kutogara watomuudza kuti iko zvino usati wataura muromo wako watovharwa. Let us believe God to the extremes. Let us believe the power of God to the extremes. Jesu ndokuita 4 years, 5 years, ndobvaita 10 years, 12 years. Unonzi akambobvunza mubvunzo muchechi asi hapana chine musoro chatakanzwa chaakaita. Bible noti zvino Jesu ari kuma 30 years ndokubva aenda
kundobhabhatidzwa naJohn the Baptist. Bible shoko ramuti abhabhatidzwa zvinonzi simba raMwari, mweya mutsvene akaburukira pamusoro pake wakaita senjiva. Achipedza ipapo Bible shoko ramanoti Jesu shoko rikaburuka rakati ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa. Achibva ipapo zvinonzi Jesu akatungamirirwa nemweya akuenda kurenje kundoyedzwa naSatani 40 days achitsanya. Apedza kutsanya zvinonzi wakadzokera ari mupawa. Ndine vanhu here pana pachechi ndobva adzokera ari mupawa. Paakadzokera ari mupawa, vairwara vakatanga kupora, vane maperembudzi vakatanga kupora, mukadzi aibuda ropa rakamira. Jesu ari mupawa. Bhatimiyo akatanga kuona. Jesu ari mupawa. Ndauya pano pazuva ranhasi kuti Mwari akurangarire ugare mupawa, ugare mupawa. Chichashamisa ndeyoti ichibva muservice ino zvawaitiza ndo zvinenge zviri pa number 1 kukutiza. Kune vanhu vachauya kumba kwako vachakushaya kunyange wakarara. Pamba pako pachashanduka kuita tsime remvura, pachaita dhembo. Kana vachiroya vachakushaya. Ndauya panapa kuti Mwari akupe power rekubloka masimba ezvikwambo, anointing inouraya zvikwambo, anointing inouraya nyoka, anointing inouraya tsikidzi, anointing inouraya masimba erima. No weapon formed against you shall prosper. The anointing shall stand for you, and the anointing shall fight for you. Now, pataverenga Bible noti Jino Elijah, a man of God, a man of power. Bible noti Jino Elijah wanetsana na Jezebel, what declare kuti for 3.5 years akuna mvura ichanaya, achitemba level re anointing, anomisa mvura. Mwari akatoti sure atichanaisa mvura. Ladies and gentlemen, summer ikashiftwa, winter ikashiftwa, vanhu vakagadzirira kurima hapana mvura yakanaya, zvataurwa nemunhu akazodzwa. Ndoda kuti umire mupawa, utange kumisa zvimwe zvinhu kumba kwenyu, umise zvimwe zvinhu kubasa rako by power. 3.5 years no rain. Vamwe varume vakanamata vachiti gore rino inonaya. Mwari akati nelevel ina Elijah hatinaise mvura. Makore akasvika muna December, makore akataurana kuti varume ngatitoverengai maDecember. Tine maDecember 3 tisinganayi, tozondonaya panopera 3.5 years. Makore akabata mvura, akaramba nemvura because zvataurwa nemunhu ane power. Kubva nhasi uchamisa network yemwe yechina, uchamisa network yezvikwambo, uchamisa network yevaroyi. Kuna tete vako vachatorasa namba dzako nekuti zvavaita havachagona kuzvita. Kana wagamuchira simba iri nhasi, Mwari achabata vanhu. Mwari akakubata zvakanaka-naka. Kana spiritual husband ikauya ukainongedzera so inofa, kana kudimbuka zvacho zvainoshandisa ichafa. That spiritual husband must die. Pane vakadzi vari munomu vanogara vachishanyirwa nevarume kuhope kubva nhasi. That's the end of the road. The anointing I carry right now shall fight for you. The power of God. Ane chikwambo chake hachisi kuzobudirira pauri. Ane chikwambo chake nechidhoma hachisi kuzorara newe. Chichafa chisati chasimuka. Now, Bible shoko ramanoti zvino Elijah nekuda kwepower, level of power, ndokubva asuduruka ndokumbonogara parwizi Kerite. Bible noti aiunzirwa nekuda kwelevel repower, aiunzirwa nyama nemakunguo. Gunguo vanababa nanamai raifamba nenyama kudai. Handizivi kuti makunguo mangani aigona kutakura nyama ingadyiwa naElisha. Kana vanhu vakasaprovide vane power vanogona kundoprovidwa nemhuka dzesango.
kana hama dzako dzikasamira newe denga rinogona kugadzira shiri dzinogona kumira newe. Ndine vanhu ere pana pachechi. Murangarire kuti pakauya mafloods aNoah, Noah akatuma shiri kundotarisa kuti kunze kwakamira sei. Kana vanhu vasingatumike neshiri dzinogona kutumika. Power randiri kunzwa panapa, ana baba nana mai, power can do anything anytime. Nokuti baba church ikashaya power, zvichandonetsa munguva inodemanda power. Moses wamaparidza panapa aiti atiza Pharaoh. Akuda kudzokera kuna Pharaoh. The man you are running from, unofana kuzodzwa nesimba rokuti ukamutarisa anokutya. Murume uyu anomuziva nokuti akagara kumba kwake aine vakomana vokuti vakakanda chimbo nyoka pasi, chimbo dzinoita nyoka. Mwari ndobva amutanga kumudzidzisa syllabus rekumba kwaFarao, because the Pharaoh understand the English, Pharaoh understand the language. Even ukati Mwari andituma anoti Mwari wako ngaazviprove. Handikutsikane nekuti Mwari wako handi Mwari, ndokutsikana kana azviprova. Mwari akamuti usatya Moses nekuti munhu ari kundotarisana naye ane power. Ndoda kukupa simba rinodarika rake Pharaoh, ndoda kukuitsa lesson inodarika ya Pharaoh. Wakavaona vachikanda chimbo pasi dzichiita nyoka. Zvikanzi Moses unei, zvikanzi ndine chimbo, zvikanzi it's good. Vakomana kwavari kuendako vane chimbo, iwewe une chimbo. Saka hapana asina chimbo. Saka Moses kanda chimbo pasi, ndobva akanda, ndobva yaita nyoka. Ndobva Mwari vamudzidzisa kuti vakomana vauchasangana navo vane chimbo yavanokanda pasi ichiita nyoka. Iwewe Moses iva nechimbo yaunokanda pasi ichiita nyoka. Nekuti kana nguva yemafinal yeChampions League yenyoka yasvika, tinofana kutoregedzera chimbo pasi. Ndobva asvika kuvakomana asati amhoresana navo. Vakomana vakati Moses uda kuita sei? Zvikanzi toda kuti vanhu vaende. Zvikanzi usati wapedza kutaura, zvikanzi iwe Jambes naJamres ndobva kanda chimbo pasi. Vasingazivi kuti Moses abva kumapracticals enyaya izvi, abva kumapracticals enyaya izvi. Ndobva vakanda chimbo pasi, vakafunga kuti vari kuita zvinyowana. Ndobva chimbo yaita nyoka. Moses akati it's okay, chiregai ndikuratidzei how to rebuild a V6 engine. Ndobva atora chimbo yake, ndobva aikandawo pasi, ichiguma pasi. Inotoriwo nemalessons ekuti tikaguma pasi tinoita nyoka. Ndobva yasanduka, bva yaita nyoka. Iyi haitumwe manje, iyi haiwadzane nevanhu. Iyi inoti ikangoita nyoka inotsvaga pane nyoka. Ndobva yandoona nyoka 2 dzevakomana, ndobva yabata 1, ndobva yapa imwe yacho mweya wokusatiza, ndobva yamedza, bva yapedza. Ndobva yabata imwe nyoka yechi2, ndobva yamedza, ndobva yapedza. Hapana asingaite zvenyoka. Verima vachiita zvenyoka, kusaiti kwedu zvenyoka tinozvigonawo. Ukanditumira nyoka iko zvinozvi, ndokutumirawo nyoka iwewe. Ukanditumira nyoka, ndokutumira nyoka. Amen. Vana baba nana mai, power rikawanda. Ndakati kune vamwe mai, zvikanzi ndakanokorwa tsoka, ndakurwara, handichakwanisa kufamba. Ndikati munhu achaka kunokorai munomuziva? Zvikanzi ndikati kana auya kumba kwenyu munokoreiwo. Iniveri mufonere auye kumba kwenyu, mumunokore, muye nayo. Nokorai, muye nayo. Kana paine n'anga yake yakatamba-tamba netsoka yenyu ikaita mayas, inotoda kutamba-tamba neyakewo aite mayas. Handita nemunhu anotemba, iwe itawo munhu anotemba. Kana vachitemba n'anga dzavo, temba pastor wako. Ndine vanhu vechechi panapa, temba pastor wako, temba pastor wako. Kana vachitemba n'anga dzavo, temba pastor wako. Ndobva vanokora, vambogara nayo kati amana ndipe munhu waMwari. Akatibata makadii zvikanzi gumbo rangu rapora. Ndikati uyai naro kuno munyatsopruvha. Zvikanzi bakani. Ndakati ndichitaura kudai so chiregai kuuya nayo. Kunokora kwamakaita ikoko yenyu yatove right, yake yacho akasatendeuka ndoichamunetsa.
ndine vanhu ere panapa kusvikira munhu auya kuzoti ndiregerere pane zvandakakuitira ndakakunokora tsoka ndiregerere haatauri zvaakasangana nazvo kuhope ndinoti Mwari wakupe power rekuresponda panyika panapa ukashaya power aubudiriri iwe hauna zvivindika zvokurara kumakuwa timu riri kunzoko anorara kugraveyard asina kupfeka achichinja makuwa akamborarira guva remukadzi woenda pane remurume woenda pane munhu akafa nezuro worara kumakuva nokuti mhiko dzaanenge akapiwa timu riri kunzoko rinogona kutochengeta bere pamba achitadza kuchengeta sekuru vake kana hanzvadzi yake asi mumba achigara nebere timu riri kunzoko rinogona kugara nenyoka richitadza kugara natsano kana nemuzukuru asi mumba make muchigara nyoka vanhu ivavo vakazvipira kusevha satani pane vanhu vokuti kana ukaparidza sei shamwari vakazvipira kunamata satani havatendeuki ende vanototi da kupedzerana newe kana paine ada kupedzerana newe power richapindira anointing shall respond anointing shall reply them in the name of Jesus. Zvino baba ndada kufamba nenyaya yangu handisi kuti ndipfuure mberi handisi kuda ndisati ndadhila nezvandiri kunzwa panapa ndine munhu wandiri kunzwa anointing iri panapa iri kundiudza kuti kune munhu ari kunzwa pasenta peguvhu rako panosangana west pane chinhu chishapeni chiri kudai uya pano ndikunamatire kune pain iri kuoriginata pari kuperera guvhu rako pazasapa iri kundobata iri kubva yatobata nemusana uya pano ndikunamatire ndigone kuparidza. I want to pray for you because andikwanisi ndinofana kuti iwe upore kuti ndigone kuparidza because anointing inofana kuita pinpoint the problem. Jesus, the power, the presence of God in the name of Jesus. Receive the power to be healed. Anditi chinhu ichocho irimo power. Randadziswa na baba kuti negative power. Ini ndoda kuadresa chinhu ichocho ne positive power. When two powers meet, another power must submit. When two powers meet, another power must submit. Masimba emuroi wako nas anogwadama. Masimba evanhu vakabata marriage nas anogwadama. Masimba evanhu vakabata mari dzako nas anogwadama. In the name of Jesus. Zanchaita ndichati 1 2 3 chinobva chadzika negumbo renyu kuenda pamakatsimbira 1 hatifana kutora nguva 2 chirege kumbata mungomutemere 3 in the name of Jesus it is done. It is done. Zvino Elisha ndobva anzi naMwari Moses wandiri kuparidza aona simba makorokoto inyaya dzandiri kunzwa panapa makorokoto. Is that your husband? Oh, makorokoto. Ndaona mukomana mudiki munyowani mukomana mudiki munyowani ndichinzi mukomana uyu ndi doctor. Last born yenyu mukomana ere mudiki Jesu. Ndoda kukuudza iko zvino kuti power can cause other powers to retreat. Power can cause other powers to be embarrassed. Power can cause other powers to be harassed. Wanga uchivatya nasi uchaenda uchivatyisa. Ndine vanhu vari pana pachechi. Ndine vanhu vari pana pachechi. Moses ndobva aenda kunoburitsa vana vaEgyptians because of power. Because of power. Mwari anototi vaIjipita vamunoona hamuchavaone zvekare. Because of power. Because of power. That Red Sea can be parted because of power. Now, pataverengapa Elijah
ndobva anzi chienda wondozodza Hazael ave mambo weSyria, wozodza Jehu ale mambo waIsrael. Kureva kuti munhu ari kuita mambo kwete nekuda kwema-elections, but ari kuita mambo nekuda kwechizoro. Munhu uyu akunoita mambo, and then Hazael akuita mambo because of the anointing. And Jehu is going to be a king because of the anointing. But the anointing that is going to come upon Elisha is not the anointing to be a king, but it is going to be an anointing that can operate above the kings. Kuzodza kuchaita kuti namadzimambo acho achagwadamira Elisha. Ndine vanhu ere pano pachesha, zodzwa naMwari zviri nani kudarika hama dzako, zodzwa naMwari zviri nani kudarika shamwari yako. Your anointing shall dominate. The anointing shall dominate. Desiring a higher level, a better higher level of anointing. Ndakamira panapa Mwari ane vanhu vake vari kusarudza kuti vaoperate the Elijah, vari under the Elisha anointing. Vachaoperate vari pari nani, vachatanga kubudirira zviri nani, vachatanga kuita vana zviri nani, vachatanga kuita mari zviri nani, vachitanga kutenga mota zviri nani, vachitanga kubhadhara dzimba dzavo zviri nani. Pavanogara vashungurudzwi, chavabata chinoendeka. Ndinodeclare nezita raJesu, uchajumwa nemunana wako iko zvino uri pakati pekurima Elisha. Hauna kuronga kuti ungaita muprofita, but denga radecide. An anointing is tracking you. An anointing is tracking you in the name of Jesus. Saka Elisha ari kurima hake. Baba, mwemuchena uramba achingonditsimbidzira chete kuti munhu wanga tiutaura nezvake anotore nesikani yemudumbu yaari kutofunganya pamusoro payo. Uya pano Libana Sadai Kados Kiramando Shibrenesta Kizabai Enakiaratina Masia Dabeshabai Kados. There is nothing too hard for the Lord. And today, I put an end upon that sickness in the name of Jesus. Ndinoraira kuti mhepo dzirege kuafekta chizvaro chake. Ndinomusunungura iko zvino nezita raJesu. Zvakataurwa nesikani ngazvishayiwe simba in the name of Jesus. Hallelujah. Elisha ari kurima, haasi kuziva kuti nhasi kune program yekuzodzwa kwake. Zvazvinonetsera ndezvokuti akagara pasi haasitoziva kuti nhasi zuva rake. Ende zvinonetsera zvinhu zvemweya, vada kurangarirwa ndo vanozvinetera. Sara ada kunzi aite mwana, ndiye ari kutovhunzwa kuti Sara mukadzi wako aripi? Paada kupiwa mwana pacho hapo. Anotonzi ari mutende umu. Zvikanzi gore rino nenguva inoi anotoseka achiti handina basa nazvo hazvishande nokuti mazuva adarika. Anointing haina basa kuti uri pamenopause. Haina basa anointing kuti wadarika nguva yekubereka. Kune nyasha dzinoita kuti chembere dzibereke dzisina operation. Vasikana vari kuzvara vana vachioperatwa. Kune power inokurangarira nhasi in the name of Jesus right now. By the power of the Holy Ghost, Mwari ngaashandure life yako in the name of Jesus. Elisha ndobva aterwa. Ndiani wandingashandisi kuwapa namana? Ndi wako. Ndobva aterwa Elisha, mira papa. Ari kurima, rimako, ingorima mbichana. Aiwa. Anga asingasakure kani. Anga achirima kurima nokusakura zvakasiyana. Anga akabata gejo achirima. Ari kurima. Ari kuti nhasi ndinopedza ndima iyi.
kana ndapedza ndodyara, ndapedza kudyara pasikana vachauya nechikafu, kana tadya toenda kumba. Kuno kudenga riri kuti nhasi zvemombe nekurima zvapera nhasi. Ndoziva kuti wakaparidzirwa kuti uchadya cheziya. Bandoda kuudza kuti kune vhesi, rega ungogara nemavhesi ekuzviomesera pese pese. Vhesi inoti Jehovha anopa vakewo vavete, vasina kana ziya ravabuda. Jehovha anogona kupa vake vavete. Rega ungodya cheziya chete, idya chisina ziya mwana wamai. Rega kutanga wadikitira kuti udye. Jehovha anopa vake vavete. Kune munhu ari pano pamba pako uchanzwa pane vanhu vada kukuda, vari kukuda, uchafunga kuti vada kubvunza chikwereti, iwo achida kusiyira mota. Kuti kune munhu achasimudzwa kuenda America, but kuti aende nezvese zvaainazvo zvicharema, achasiyira mumwe munhu. Sara uchindichengetera, asi kuwanda kwemakore kuchamumanikidzira kuti chigara nazvo. Musangomirira pakushandisa kutenga nemari yenyu chete. You can use your anointing to transact spiritual things. And anointing is also a buying currency. My God. Waini yapera pamuchato pakana. Vanhu vashaya kuti voita sei. Mai vaJesu anoti itai zvaanenge akuudzai. Jesu neanointing yake anoti isai makata. Atitenge waini tinokonzeresa waini. Cherai mvura mupe mukuru womutambo, achinwa ndobvanzwa kunaka zvikanzi yawaini. Vanhu vakati yakanaka yakadai maichengeterei kusvika panguva ino. Indowa muri rafu zvokuchengeta inonaka kusvika panguva ino. Mumwe chete anga ashedzera kuti yapera. But anointing inoita kuti zvakakosha zviburukire pamusoro pelife yako. Vanhu vachatanga kukukoshesa kubva nhasi. Vanhu vachatanga kugamuchira zvakanaka kubva nhasi. In the name of Jesus. Ndoda kuti Mwari akujume handitika. In 6 months unofana kuchinja mota yari kufamba nayo. Nokuti even ukaita nharo iyo ichachinja yega. Iyo yega ichachinja yega. Jesu zvandiri kunzwa pana baba. Ari kurima. Handisi kutaura uyu chete. Newe wakagara mubhenji mweya wacho uri pamusoro pako. Ari kurima. Elisha ndopa ari kutofamba. Haana kuvafonera kuti wakomana nhasi zvabhadhara. Ndopa ari kutofamba achijuma. Yanga ichinzi nababa zvinogona ngokujuma achifamba. Arosvika mukomana ari kurima. Come, follow. Haana kuti baba mirai kana kuti makadi. Takasara hatina time iyoyo. We are behind the schedule. Ndine vanhu here panapo. Zvaifanira kunge zvakaitika kudhara, we are behind the schedule. Anointing yandiri kunzwa panapa. Kune vamwe vanhu vari panapa kuti unofanira kuti mwedzi waunodiwa wotororwa mwedzi iwoyo. You are behind the schedule. Waifanira kunge wakarorwa to kuma40. Hauna time yedating shamari. Hauna time yekudzidza murume. Hauna time yekudzidza mukomana asisira pasi. Ndoda kuti uchidiwa musi weMonday kana zvibvira Sunday watororwa. Tenda mupower resimba rechikurire. Hauna time yekudzidza munhu. You are behind the schedule. You are running behind the time. Waifanira kunge wane mwana by this time. Paunororwa tanga nematwins kana kutanga nematriplets. Ukavhiridze nguva yakadarika. Ndobva asvikirwa baba. Uya apa. Ndobva Elisha uya ari kurima. Ndobva asvikirwa nezibhachi. Ndobva anze pa nebhachi. Haana kurohwa kati akangorohwa naro. Ndobva ranosara riri pari. Ragara pari bhachi. Ndobva atanga kuita pfungwa dzebhachi. Dzemweya uri mubhachi. Ndobva atanga kushedzera zviziviso zvemweya uri mubhachi. Anobva amhanya. Wati nditenderei ndikuteverei. But nditenderei ndiuraye mombe dzese. Ndoda kudziuraya dzese because of anointing. Ndobva mombe dzese dzauraiwa dzese. Ndobva atevera Elisha. Itaparidzai baba.
Ichaparidzai baba. Ndobva atanga kutevera Elisha. Zvinonzi vari paGilgal. Elisha ndobva ati Elijah ndobva ati Elisha. Sara pano. Zvikanzi naElisha handisari. Zvikanzi naElijah Mwari wakandituma Bheteri. Elisha akati handisari. Ndobva vasvika paBethel. Zvikanzi naElijah. Elisha Sara. Zvikanzi naElisha handisari. Zvikanzi naElijah Mwari wakandituma Jericho. Vachisvika paJericho, pane vakomana vakatanga kuprofita. Vakati unoziva here kuti mukuru wako ada kubviswa kwauri nhasi? Unoziva here kuti pastor asina basa newe because akurova pasi nhasi? Anoti program yaMwari yese ndinayo. Ani nani achada kukusudurudza pane chizoro chako muratidze kuti nyaya dzedenga ndo dzaunotenda. Ndobva Elijah ati chisara pano paJericho. Akati handisari nokuti Mwari wakakutumai Jordan. Usabvume kusiwa. Kana baba vacho vakaitakura vachida kukusiya, iwewe ramba kusika. Teerera panapa. Pane pekuti unodecide wega kusiya. Izvo ndezvo Satani. Pane pekuti iye wacho anayo ndiye ari kukuti sara, iwe ite handisari. Ramba wakabatira. Iye achikuti sara, iwe ute handisari. Ramba wakabatira. Pane padira kusvitswa naMwari church. Ramba wakabatira pakutenda kwako. Kana vanhu vakakunyeya, ramba wakabatira pakutenda kwako. Kana vanhu vakakutuka, Marandudza, Lord, come here. Because attention in the spirit attracts a miracle. Attention and attention in the spirit attracts a miracle. Marari kuti tinamate nekuda kweguvhu rake. Saka guvhu rinombodhonza rokakata rombonyarara. Rombokakata rombonyarara. Saka dzimwe nguva dzekutevera dzinoita sedzadarika. As today is the end of the matter in the name of Jesus. Be free. Now, and no fans, chisara pana papa, pa Jericho, zvikanzi handisari, zvikanzi nevamwe vafana, unoziva kuti Mwari ada kutora muranda wako, ada kutora mukuru wako kuenda. Zvikanzi ini ndoramba ndichiteera mukuru yeshu. Baba ndichitarisa extra biblical material inoti Elisha followed Elijah for 20 good years. Kune vese vari kuchemera double portion. Nokuti double portion rega tizoiparidza tasvika pairi. Ndobva vasvika paJordan River. Rwakadira baba. Ando panondinakidza. Rwakadira. Vuvu. Ndobva mukomana vese vamira vari tu. Nevanhu vari kutarisa kuti vachapayambuka sei. Tinopayambuka nekuti tine chatakatakura. Chinoyambutsa apa. Hatiyambuke namabhoti. Hatiyambuke nendege. Hatiyambuke namabridge. Tinopayambuka nekuda kwechatakatakura. Chawakatakudzwa naMwari. Chichakuyambutsa kupinda muna 2026. Chawakatakudzwa nedenga. Chawagamuchira paservice ino. Chinoenda newe kusvika gore rapera. Haubude mumarriage. Uchandochengetwa nechemweya chawakagamuchira. Ndobva ati atarisa mukomana kanzi regai timbope mukomana manotsi kuita kana asara ega. Haana kana kuti in the name of Jesus kana kuti mvura patsanuka kana kuti Mwari wangu uripi because iye ndiye ana Mwari wacho.
akasimudza Mwari asimudza ndobva ati pa mvura ndobva yati wa live, haisi drama, hadzisi hope. Zvikanzi uya mukomana pinda. Mukomana uya akati ai nzizi dzinoyambukwa nekurohwa nebhachi. Rwizi rukarohwa nemvura, mvura yese nemurwizi inoteerera yopatsanura pada kupinda nevakuru. Kubva iko zvino pawadhisaidha kupinda napo, zvekuti dai akadhisaidha kupinda nechekuzasi rwaindovhura kuzasi ikoko, akadhisaidha kupinda nechepakati rwaindovhurika ipapo. Pawada ndo pauchayambuka napo church. Pawada uchagara location yaunoda, uchagara izvozvi kuparidza kwandiri kuita, kuparidza kwandiri kuita, uchagara location yaunoda, uchatenga imba kulocation yaunoda. Just have the location in your mind right now. Locate that location, that have the spirit of that location in your mind. Uchagara mu location yaunoda, uchandogara kumasapa paunoda, uchandotenga imba kwaunoda, uchasiya basa paunoda iwewe, hausi kuzodziviswa navanhu. Ende roti yacho iri kundoitika pasingafungidzirwe navanhu. Bhaibheri shoko raMwari rinoti ndobva vayambuka. Vayambuka because of anointing. The anointing you carry will make sure that you take that breakthrough by force. Anointing yoyo ichakupa that breakthrough by force. Ndoziva munhu ari padhuze newe haasi kukutenda, but kunyangwe asingazvitende ndezvepower izvi, simba raMwari richaita zvaasingafungire. In the name of Jesus, hallelujah. Bhaibheri ndobva rati vamhiri manje vachitaura zvikanzi naye kumbira chaunoda ndikuitire. Haasi kukumbira Mwari, haasi kupfugama achiti Mwari ndirangarirei nepower, Mwari ndirangarirei nepower. Enda unoritsvaga tonoti unoriwana. Zvemweya zvinopiwa nevanazvo. Ndati kana usingagone kuwirirana nevarume marriage, haugone kupinda marriage. Wadzana navakachata kuti upiwe mweya wokuchata. Wadzana nevane mabusiness upiwe mweya wokupinda business. Ndobva vachitaura so zvikanzi kumbira chaunoda ndikuitire. Mukomana achiona matsemukiro akaita Jordan, anoti iye mukomana ndinoda double anointing yamuinayo. Anoti ndinoda migove yemweya miviri, type ya anointing yauinayo mutara ndinoiyemura. Asi handisi kuda 1/4 kana 3/4 kana kuti 1/3, and handisi kuda iyoyo, handisi kuda 10 out of 10. Ndiri kukumbirawo inguva 20 out of 10. Ndikuda mweya iwoyo times 2. Handisi kuda kuperera pamakaperera mutara. Ndoda kuti kana ndoita zvinhu izvi handidi kuti nditize Jezebel, handisi kuda kuti ndidziviswe navanhu. Ndoda kuti mundipe power remasolutions, ndikamuchira anointing yemasolutions, ndichiparidza ndakamira pano kune vanhu vasarudzwa naMwari pakati pedu kuti vararame vaine masolutions, vagare mupower remasolutions, vagare mupower rekuitika kwezvinhu. Was the anointing you receive will solve different problems in life. The anointing you receive will solve different. Ndaona makagara mu meeting, but makagara mu meeting ndobva manzi nyamba iwe nengi nyamba dzabuda panzi. Ndakundobuda panzi. But kubuda kwenyu panze makafunga kuti ndakuchizowomeserwa, izonyambisirwa ndokusimudzirwa kwenyu. Mukaona paitwa meeting nechekuita nebasa, imimi musina kushedzwa, regai kubatikana ndokunzibuda panze kwacho. Handisi kutaura naivo chete, ndikutaura even newe kuti mulife yako wakagara ipapo, kana paine nyaya yekuti vanhu vachakusudurudza vachiita kuti zvinhu zviitike, vachazoona kuti muridzi wezvinhu ndiwe. Saka vanoshedzana pachavo.
Samuel atumwa kunozodza mwana 1 waJese anosvika achitora madzikoma anointing inovarambira vese vari 7 ndokuzondoshedza kuti hapana here mumwe asara. Zvikanzi karipo kamfana kari kumakwai zvikanzi ngakauye ikako. Paari kuuya hapasisina queue, paari kuuya hapasisina line, paari kuuya ndiye ega asara. Iko zvino zvino kundotsvaga iwewe chete, iko zvino zvichatsvaga iwewe chete, iko zvino zvinotsvaga iwewe chete. Vakakusiya kuti Mwari akuvhomore, vakakurasa kuti Mwari akusimudzwe, vakakuseka kuti Mwari akurangarire church. Kana uchitenda uchaona kubata kwa Mwari. Uya pano. Ndira kupa example. Ndaitsvaga nzvimbo papoli. Ndobva ndasvika. Kandakanzi ndokunoitwa zvenzvimbo yauri kuda. Saka kwaive nabamukuru wawo. Mukoma wesisi vavo murume wavo. Ndiye angari amutevedzeri wa-dean of students. Ndikasvika ikoko ndichida accommodation. Ava ndanga ndisingavazive. Ndobva andishauta. Akati asi watumwa tipe marisitsi. Ndikati marisitsi handina. Zvikanzi accommodation inopiwa munhu abhadhara. Nokuti haukwanisi kuwana meal card. Ndakati imboita izve accommodation. Meal card zvinoitwa nerimwe power. Because when you carry this power, you act like a fool. Ndikati baba, ndipei njim, ndipei race. Zvikanzi get away, buda muno. Buda, nonsense. Ndobva ndadzoka, ndobva ndavati pamusoro. Rimwe gore, imi neni, tinenge tiri mukoma nemunin'ina. Ndichivataurira, ndakati rimwe gore, imi neni, imi munenge muri mukoma wangu. Inini ndiri munin'ina wenyu. Zvikanzi that will never happen. Ndobva ndabuda panze, ndobva ndadzoka, ndikati mati kudini nyaya ndataura. Zvikanzi yekuva munin'ina, ndikati aiwa yenzvimbo yemunin'ina yakatoitika kudhara. Ndoda kuti Mweya Mutsvene akuonese zviri mberi. Power rikuonese zviri mberi. Ndobva aramba. Pandakazodzoka kechi3 zvikanzi asi watumwa rewe, asi watumwa rewe. Ndikati enda tumwa. Zvikanzi nani? Ndikati nevandituma. Ndobva ndinyorera zvikanzi nonona chief warden. Pandakasvika ndozwa ainzi muchena murume. Ndikati shamara nzi ndipe raise. Zvikanzi marisitsi. Ndikati mukuru wako kana ati undipe ko zvemarisitsi zvabva kupi. Zvikanzi tinopa vane marisitsi. Ndikati aiwa. Zvikanzi manje kana une nharoka ndoda kukuisira muroom ine vanhu vari kuuya. Vanhu ivavo vane degree ravada kuita panapa. Saka uchangogara imomo 1 week. Ndobva aenda bvaandisa muroom 7 mu9S room 7S. Ndobva ndapinda mweya ndagara ndikati Mwari muno handibude hedabai ndiri muno mukusvikira amen. Ndagara imomo ndokubva ndaudzwa mai zvikanzi vanhu vakuenda kunodya apa handina meal card. Ndobva ndaenda kati anopiwa kupi mani meal card? Zvikanzi anopiwa kunhengirikini kumaofisi. Ndobva ndaenda kuofisi paine queue. Ndobva ndasvika ikoko ndikapindira. Pandakapindira naro ndayoserera ndakutasa muchinda akapusa ndobva ndakopira paside pakada tiritezeka. Zvikaza asi wakomana webasa ita kuti tipinde pane kwatiri kumhanyira. Handotitarisawo so zvikanzi mazuva ano zvinonetsa. Ndoayo mazuva emangoda. Ndakamira ipapo. Amai vaive mukati vaipenga vachiti kana uine balance hakuna meal card. Ini mandiri ndakati tisu vai vanotora pasina meal card iroro. Pasina marisitsi wayo. Ndakasvika ndichingosvika ipapo. Vakabva vafonerwa munext room zvikanzi uyai kuno. Vachipinda munext room ndobva ndanomira pane mumwe muchinda akanzi Sara wachinyora. Zvikanzi zita ndikati kindness tashu. Ndobva anyora. Achindipa amai ava vachidzoka. Ladies and gentlemen, power can do anything. Power can do anything. Power can raise you. Power can upgrade you. Power can provide you. Ndapiwa meal card renda akudya. Mwedzi ndobva wapera. Wapera mwedzi unofana kuchinja meal card. Ndopa ndakati ayama 1. Ndakaita 2 days ndichitsanya.
rechi3 ndikati nhasi Mwari ndodya, ende number 2 handichada kudya kudh, ndoda kudya kukantini. Kukantini kwaidyiwa nevarume vakanga vari vanhu vari paapprenticeship. Waindosarudza chikafu chaunoda, unogona kutora nyama, mazai, sausage, matemba, hove, zviri kwauri. Ndikati ndo kwandada kudya kwaibhadharwa nekwaidyiwa nevanhu veapprentice. Ndikati nhasi ndinodya ndiri pakati peprayer because of power. Mumwe mukomana wakakolapsa, adonha ari kudepartment ndokubuda furo muromo. Vanhu vakatadza kuti amuke. Zvikanzi shedzai mukomana anoita zvekuparidza, anoita zvepower. Ndokubva ndaendawo ipapo nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Zvakamubata zvichitama, vabereki vake vachisvika. Ndobva anzika izvika, totombokutakura tombonofamba newe. Tsvaga munhu watingasiyire zvinhu zvako, milk card nezvinhu zvako. Zvikanzi toolbox ndosiyira vanhu vekudepartment, asi kadhi rangu rinokosha. Siyirai mukomana uyu, siyirai mukomana kureva ini. Ndopiwa kadhi remuapprentice remuape. Ndichingobva ipapo chechi, ndakaenda kudh. Ndokundomira kumirwe pakio. Ndakati isai mazai, isai hove, isai sausage, isai rice, isai mazai, isai hove, isai sausage. Ikoko kunonzi unodya kusvika wanzwa iwe kuti waguta. Vanhu vandaidzidza navo vakati koinda vatashu nhasi aenda uko, vakati wakachinja here, asi wamuapprentice. Ndakati nyasha hadzina zera. Tiri kushanda nepower, tiri kushanda nepower, tiri kushanda nepower. Ndoda kuprofita pamusoro pomumwe mwana ari munomu asina mari yakakwana yechikoro. Kubva nhasi Mwari atokurangarira nemari iyi. Saka tine time yatasvika pakunamata just 5 minutes. Saka pana ndakuda kuroora mani, ndakagara ndichitsanya ndichinamata. Ndakatombotsvagira amai awo mukomana anovarora. Pana imwe mukomana akatouya pamba pawaigara, ndikati shuwa ungarambe munhu ane Benz, good businessman. Sister rorwai vambotaura nhamo yavo kumusha kwedu tunoshupika, zvinhu zvakamira so. Ndikati dai sisa varorwa. Ndikati mukomana right way. Ndikatombowatsvagira mumwe pastor. Ndikati sister be married nechinji. Ndisingaziva ndiri kutotsvagira sister vandichagara nawo, mukadzi wangu ndiwo ndiri kutsvagira mumwe munhu. Vakati kana zvite haiwa akati sisa vane mamhepo avo. Ndaita zvekunamatira masista mazuva iwayo kuti varorwe. Ini ndiri brother. Ndaitoyambutsa masista ini ndiri brother. Ndokubva ndazonamata ndiri pakati pekunamata. Usiku ndakarara zvikanzi kindness. Ona ari kuizuru, ona mukadzi akagara musikana akagara pachiya, ndiye mudzimai wako. Pandakati kudai so ndaona ndisisi wewe. Hana kuti kana thank you Jesus. Ndikati aiyo. Shamari papa ndaitozwa history yavo kuti havana kana ma-O level kana ikati indorora accountant hatiite zvezvo. Bate hasina O level hatisvike ikoko. Ndazogara paipai ndikatoti plus handisina kutomboita kana musikana. Ndoda kutombochovha ndiite zvasikana. Kagara ndichita zvepower ndisingati zvasikana. Ndakubible college manje, ndakuda kutoenda kubible college. Mwari akati urangarire nyaya yako yemusikana. Handinomboita zvinoita vamwe kuti I love you, I miss you heje. Ndakangosvika ndikati sister, handidi zvekupedzerwa nguva yangu. Ndakasvika ndikati vanga vachienda kunorasa marara. Ndikati right sister, ndira kubatsirai kunorasa marara. Nyaya yekuramba kuroorwa haina kunaka. Ndakubatsirai kundorasa marara. Tabatirana bhini reria tichienda kunorasa. Ndikati sister, tamira manje. Ndikati sister, handidi zvekupedzerwa nguva yangu. Iwewe uri kuramba uchiuya kuhope dzangu. Inini handisi kuda zvekudanana newe.
ini ndozvandakataura ndakati unoda here kuita mudzimai wangu kwete zveravhu izvi nandite zvekudanana ndoita zvemarriage right ndoda kuudza kuti inini hapana kana kumbodairwa ndakati inini ndichakuroora tochata saka tozoonana kana nguva yekuroorana yakwana hatina kana kutombodairwa kunzi yes badatoenda ndikatoropedza gore. Ladies and gentlemen, nothing chinoramba with the anointing of God. Ndakusimbisa mwe munhu aora moyo panapa kuti pandichatanga kudeclare in the name of Jesus hapana chinorambidza chakaiswa naMwari mauri. Hapana chinorambidza chakadyarwa naMwari mauri. In the name of Jesus, hallelujah. Nasi 3 days that 21 ndobva ngoro yemoto yauya baba bishop ndobva yava paradzanisa nengoro moto wemabhiza ndobva waparadzanisa ndobva vaseparatana. Kuseparata kwari kuita zvichiita kunge anointing iye zvawakumbira hazvichaita. Munhu wacho ada kukupa abviswa kwauri. Paunofunga kuti zvaramba ndipo pazvinoitika. Zvinonzi Elisha ndobva atanga kusimudzwa nechamupupuri achienda ndopa akasvika nechemudenga ndopa akaregedzera bhachi rake. Ndobva mukomana ari nhonga achipedza kunhonga akuenda paJorodhani. Uchibuda musevhisi ino une zvimwe zvivindi zvaunofana kuita, une imwe faith yaunofana kundoratidza. Jesu baba ndaudzwa kuti kune munhu ari panapa anofana kuenda pamba paari kugara paari kurenda wondotenderera ka7 kuti agone kuzotenga musha uyu. Hamuna kundinzwa? Une munhu ari muno ane pamba paari kuroja anofana kundotenderera pamba paka7 wogara hake. Izvozvo ndozvichakireta mweya wekutenga imba iyi. Pawakugara ipapo ndepako. Ndiri kutsvaga akadaro in the name of Jesus, by the power of the Holy Ghost, in the name of Jesus. Saka ndokubva aenda paJorodhani ndokubva ati Mwari waElisha uripe pa ndobva ravhurika ndobva ayambuka. Achibuda ipapo achisvika muJeriko vanhu vanoti chamunhu waMwari guta rino rine mvura inovava. Anointing yauri kugamuchira iko zvino ichadhila nezvinovava kuti zvinake in the name of Jesus. Ndokubva ati iye mvura iri kuvava uye ivhu harisi kubereka zvakanaka zvibereko zvirimwa hazvisi kuita. Zvikanzi ndipei salt neplate nyowani ndobva atora. Amana Mwari ngatibatsire mani. Mwari ngatibatsire mani. Ndobva anoisa pachitubu panobuda nemvura. Zvikanzi izvi ndo zvinotaurwa naJehovha kuti kubva iko zvino mvura haichavavi uye nyika ichaita zvibereko. Bhaibheri rinoti kusvikira nanhasi mvura yakunaka, nyika yakubereka because of the anointing. Achibva ipapo ndobva andosekwa nevakomana vakamuseka. Youth ndobva yamuseka ikati nyamanza kwira. Ari paJeriko nyamanza kwira. Zvikwanzi akabatikana akabwekana akavatarisa ndobva kwabuda mapere 2 musango. Kana vanhu vakasakusapota uine kuzodza mhuka dzinokusapota. Kune vamwe vanhu vacharumwa nenyoka vauya kuzokuroya kumba kwako wotorohwa nenyoka ari pagedhi rako. Ndine vanhu here pana pachechi. Ndikuzwa nyasha dzokuti kunyangwe muroya akauya kumba kwako kuzoroya paanoda kupinda mumba mako anoona mutumwa achiverenga newspaper. Akangotarisa kudai pane ndofunga ndolendo ari kuverenga newspaper. Anongorowa pasi ega. Zvako zvokugerwa usina kukumbirwa izvi
uchigerwa nemunhu usingazive ende chigero chacho hachina kana bhatiri ungonzi mbe hauzi kuti wagerwa ngomuka usina bvudzi mumusoro. Ngaipere nhasi nyaya yekugerwa ndebvu, geresa wega nokuti Mwari akubatsirai kwazvinozvi in the name of Jesus. Ndobva mapere avadya vese achibva ipapo Bhaibheri rinotaura chiti vamwe vakomana vanobva vanotema matanda vanoti handei tese vachienda vese demo ndokudonhera mumvura. Munhu waMwari muripi? Zvikanzi tema sanzu hunza kuno kundobva akanda anointing ndobva yanyurura demo. Ndokundosvika pane vakomana vari kuti mupoto hamuna kumira zvakanaka, mupoto maita poison, poto haisi kudyika, haisi kupakurika, marriage iri kuvava. Zvikanzi ndipei hufu, ndobva akanda muriwo ukatanga kuita sewaiswa barbecue. Muriwo ukatanga kutesta nehufu. May God do the undone upon your life. May God do the undone upon your life. May God do the undone upon your life. Tarry in Jerusalem until you receive power, because without power you cannot make it. Musaenda musina power. Garai pa Jerusalem mugamuchire simba. Tonight you shall receive the power. Kune vanhu vari muno ndichipedza kuparidza iko zvino handingatange nevamwe, ndingotanga newe. Simudza meso ako tenda kuna Mwari kuburikidza neushumiri hwamandipa manerano. Batai murume uiko zvino in the name of Jesus. Sanganai naye nesimba rekudominata, nesimba rekuyambuka. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 in the name of Jesus. Simbara makatipa rinokunda zvese for the next 5 minutes. Sumuka pauri papo. Aba mundiregere ndingokumbira 5 minutes yet. Ndiri mundege Mwari akataura neni. Sorry baba. Mwari akataura neni pamusoro penyu. Ina handikwanise kuti baba tizoonana panze. Mandipa go ahead. Mwari akataura neni ndiri mundege ndakagara sona. Zvakanzi kwauri kuenda uko. Havana kuti utaure pastor Jiriji, vakati utaure Jiriji mufundisi. Kuti aite a sacrifice against hondo dzaanoziva nedzasingazivi. Achasimuka kubva ipapo. Saka handina kuita rugare kubva zvandakasvika sonda ngoti nemukoma ndovaudza iri. Asi pamataura apa manje ipapa ndikuparidza izvozvi ndatonzwa kuti ivataurire. Muchaona baba kuti izvozvo zvataurwa kwamuri ndo inzwi rimwe chete pamusoro pechechi. Ndichazoparidza nezvazvo kuti munhu pamusoro pehondo dzaunoziva nedzausingazivi dziri kurwisana neupenyu hwako usingazivi. Your sacrifice against those things, against those powers, in the name of Jesus. Baba pano vanhu vachaita mari yakawandisa pachechi panapa. Vanhu vachapfuma pano, vanhu vachava mamilionea pano, vanhu vachabudirira zvakanyanya pano, vanhu vachava vanhu vanoremekedzwa pano. Vamwe venyu mazita enyu acharangarirwa pamusoro pemazita makuru in the name of Jesus. Kune vanhu vari panapa vachava vanhu vakuru kunyangwe nemugovernment yenyika inoishi. Mazita enyu acharikognizwa, zita rako richasimudzirwa, uchava mukuru pakati pevakuru in the name of Jesus. Siyanai nawo romosia daide sabai leo siyanai zabara sabai. Kune vatumwa vari kufamba mukati umo. Chinzina meso ako iko zvino. Simudza kutenda kwako, don't reason.
mweya mutsvene zodzai vanhu venyu. Tarisa zvarekitirwa naMwari, simudza kutenda kwako right now. Zodzai vanhu venyu ko zvino, zodzai vanhu venyu ko zvino. Vamwe vachatanga kubudirira, vamwe vachatanga kuva nemari yakawanda, vamwe vachatanga kufuma, vamwe vachatanga kuita progress. Vamwe venyu zvakatora makore kuti zviitike zvichatanga kuitika izvozvi. Vamwe venyu haucharwara, mumvuri wako uchaporesa vanorwara, uchatumira handkerchief ikarapa vanhu. In the name of Jesus, ndakudeclare. Ingodzora mbichana, ndichazoda kuti uimbe, imbomira mbichana. Elapose pesh. Right now. Kune 3 vatobatwa naMwari. Right now. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Touch. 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 1, 2, 3. Bane batao. Batao mayo. Batao. In the name of Jesus. 1, 2, 3, go. Pow. Batao mayo. In the name of Jesus. Ndakuita another phase. Inde kusimuka kwako to another level. The anointing to go to another level. Rabadabasadabai. Simudza kutenda kwako, simudza maoko ako right now. Marandudza kuti kune munhu ane ruoko rwake right onge rwapindwa nechiuno manya panapa. Right now in the name of Jesus, the power of the Holy Ghost. Chapinda mauri isimba la Mwari. Batamayo power of the Holy Ghost. Chapinda mauri isimba la Mwari. When the power comes upon your life, you shall be turned into another person. Simudza ruoko rwako. Jatakadaba rakatakadaka satabashtakatakados. Mweya wekuitika kwezvisina kubvira zvakamboitika pamusoro pako ndowakupinda pauri ko zvino. In the name of Jesus. Simudza kutenda kwako. This is our last prayer. Father, simudza kutenda kwako. Touch. Batai vanhu venyu ko zvino. Elapa satapa. The power for double portion. The anointing for greater things. Ndichaverenga ka 7. 1, 2. Batamayo. 3, 4, 5, 6, 7. 7. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' mighty name. It is done. Musimudze. Chumuite mkurungu yake kwana. Muite mkurungu yake kwana. Power. In the name of Jesus. Marakurangarira. Kune munhu ari muno makatasana. Muri 3 makaita eye for that post. Come here. Muri 3, you are eyeing for that post, but you are 3 people eyeing for that post. Come here. Muri 3, vanhu 3 makatarisana no. Mese muda kupinda ipapo. You are going to be appointed in the name of Jesus. Grace, touch. The mighty name of Jesus. Be blessed. And then grace, touch in the name of Jesus. Simudza ruoko rwako nditende Mwari. Kuzodza kune simba nemoto kuburukire pavana venyu. Simba renyu riratidzwe. Kune munhu ane business rake company yaakavhara achiti zvaramba, but Mwari ari kuti iri kutosumuka 3 times. 1, 2, 3. May the Spirit locate you right now. 1, 2, 3. In the name of Jesus. Touch. Iko zvino nyasha nerugare zvibate vana venyu, kurwira nekuzodza, kurangarire upenyu, nyasha nerugare zviwande. I bless them, I anoint them to the next level. Visit them even vakarara.
muzita raJesu. Vatumwa vatakure maburdens, varangare upenyu hwavo, vavashongedze nesimba nemoto. In Jesus' mighty name, amen. Hallelujah. Nenguva yedu yapera kudai, but kune munhu auya achiti inini ndoda kunonamatirwa. Aine the desire to be prayed for. Rega ndirege kukurambidza. Because when the Spirit is moving, we can't stop it. Pamwe pacho kwatiri kuenda kumba kwacho hatina chatiri kumanyira. Vamwe hatina chekudya chacho, hatina ndine munhu atoya achiti inini ndoda kunamatirwa. Ndoda kuti mufundisi kambiri enda uyai kuno kumberi tishande tese munhu waMwari. Pamwe pacho watongouya uchiti inini ndoda kunamatirwa. Ndoda kuti vafundisi vakuturike maoko. Havana mufundisi uyai kuno tishande tese. Ndoda kungotendera the anointing of a pastor to be imparted upon your life. Whatever that needs power in your life, let it submit to the power. Pwano tinoda kukuzivai, kwete kukuzivai, asi kukuzivai nesimba rekumuka kuvakafa. Pano mwe munanofana kuno exhibita simba, vafundisi nekukurumidza, chingoturikai maoko kuvanhu vauya vachida kunamatirwa, kuti arege kudzokera kumba ine nzara yezvaafambira. Simba ramakatipa rino kuna zose simba rokutera kuna wariwe toima simba
simba Baba muzita rababa ndere mwanakomana ndakurayira mweya uyu ubve Baba munosindinzwa manheru ano 1 2 3 out musiyei muzita raJesu mweya mutsvene maita yenyu mweya uyu ndakushayisa simba ureke kurarama zvakare maari mweya wetsvina uyu ngaureplacwe nesimba raMwari maari ngarive nesimba rekurayira mhepo dzese kubva nhasi padzichadzoka dzitame muzita raJesu amen. Ngautenda Mwari manerano nekuparidzirwa kune simba mweya mutsvene ngavatiitire zvakanaka mangwana munhu waMwari. Thank you so much naMwari wenyu. Ndiri kutenda kuti kana paine chaachichirwa newe, the power of the Holy Spirit, let it go and dominate. Hatisi kurambidza nyoka kana dzasimuka ngadzimedzwe. Amen and amen. That power yekuti kana yamauri inodominata inokudari